takuda kuita worked examination questions analytical geometry. Our first question is taken from a Cambridge paper written June 2009. Question yedu iri kuti, the diagram shows points A, B, and C lying on the line 2y is equal to x plus 4. The point A lies on the y-axis and AB is equal to BC. The line from D, 10 minus 3 to B is perpendicular to AC. Calculate the coordinates of B and C, 7 marks. So zvatinotanga kuita pakweseni yakadai so ndezvekuti tinotanga nekuita deconstruct the question. What do I mean by deconstruct? Ndekureva kuti tinoverenga question more carefully tichiita extract kana kucollecta, kutora zviri material to the question, kutora information inotibatsira kuanswer the question. Saka tikaverenga the first line paquestion pedu yakanzi, the diagram shows points A, B, and C lying on the line 2y is equal to x plus 4. Saka chekutanga ndechekuti tatoudzwa isusu kuti line iri, and which is ABC kana ngoti line AC, it's actually 2y is equal to x plus 4. Ndokubva zvanzi, the point A lies on the y-axis. What does it mean? Saka uyu ndiye A ushu. Anzi, he is, cannot, actually A is lying on the y-axis. Zvinoreva izvo kuti the value of x, kana tichida kupota this point, is going to be 0, and the value of y is unknown. But because A is lying on the y-axis, it has a special term. It's called the y-intercept, which is oftenly represented by C. Saka point A is going to be 0, C. But the value of C hainetsi kuwana manje. Why? Because takatodzwa isusu what the equation of AC is. Saka the equation of AC takaudzwa kuti it's 2y is equal to x plus 4. And I'm sure that by now tese tino appreciate that the equation of a straight line, which is y is equal to mx plus c, where y and x is a point, m is the gradient, and c is the y-intercept. Saka kana tika expressa 2y is equals to x plus 4 in this form, tinokwanisa kuziva kuti c ndiani. So zvatinoita panapa ndezvekuti tinongoita make y subject of formula. We have 2y is equal to x plus 4. If we divide every term in the equation by 2, tikadivida na 2 panapa, na 2 apa, na 2 apa, 2 iyo cancelana, tosara tina y is equal to half of x, then 2 into 2 ndi 1, into 4 ndi 2, so plus 2. This then makes c equal to 2. Saka panapa we can as well write 2. Ndozvatiri kuziva izvi. Then afterwards pakanzi AB is equal to BC, kureva kuti AB are equal to BC. This is a very important fact, cannot point. The line from D, which is DE point, it's 10 minus 3. So this line is from D to B, is perpendicular to AC. They are meeting at what? At 90 degrees. Then calculate the coordinates of B and C. How are we going to calculate the coordinates of B? How are we going to calculate the coordinates of C? So zvatinotanga kuita panapa ndezvekuti tinotanga taassigna ma-coordinates a B. Changoti ndi x, y. And saka panapa zvandaita ndezvekuti ndati nini, coordinates of B, the coordinates of B, it's what? X
y. Ndadaro manje ndobva ndati tikatarisa this equation, which is the equation of line C and the equation of line C, tichaona isusu kuti the gradient of line AC yandichaexpressa as m of what? Of AC is equal to 1/2. 1/2 iri kubvepi? 1/2 iri kubva pa this point. Taexpressa the equation of AC, the equation of line AC in the form y is equals to mx plus c. Saka ey ish ndiyo chi? Ndiyo y ino e. Then m ish ndo gradient and then c ndiyo chi? Y intercept yata apply panapa. Saka takuziva the gradient of line AC. Okay. Then what else do we know? What we know is line AB meets perpendicularly with line BB, and AB na BD zikusangana 90 degrees. Therefore, what does this mean? This means the gradient of line AB times the gradient of line BD is equal to -1. So takadzidza isusu kuti the gradients of lines meeting perpendicularly have a product of -1. So ndozvangoitika panapa. Okay? Saka tiri pano manje zvandakuda kuita ndezvekuti tikatarisa apa tichaona kuti line AB is part of line AC and line AC is a straight line. So kana tawana gradient ya AC zvinoreva kuti takutoziva gradient ya AB because it's actually the same line. Saka panapa pakanzi gradient of AB. The gradient of AB is going to be equal to chi? 1/2. I hope you understand kuti we actually have a straight line AC. Saka gradient ya AC ndiyo futi gradient ya AB because AB is part of the line AC. Saka panapa mandanyora this relationship yekuti the gradient of AB multiplying the gradient of BD is equals to -1. Ndobva nda replace kusubstitute the gradient of AB na half. So 1/2 multiplying the gradient of BD is equal to what? -1. Ukamultiplya kunoku na 2 kuita kuti ma2 akancelane tozviita ku right hand side na 2 futi zvinobva zvangotiudza pachena kuti the gradient of BD is equal to -2. So takuziva the gradient of chi? Of BD. But I want you to remember kuti taassigna xy pana B. Saka zvatitakuita manje panapa ndezvekuti takuti isusu the gradient of BD takuiziva kuti ndi -2. So the gradient of BD is equal to a change in y over a change in x, which is equal to what? Let me put diagram iri apa kuitira kuti zvive relatable. Or rather ngatiritarisei panapa. So zviri kuitika pa ndezvekuti tine line iri anditi panapa pana B tati ndi xy papoint inoi, then of course kune rimwe line riri kudai so kunoku. Then panapa pana D tati ndiani? Ndi tan -3. Okay. Saka zvatakuita isusu takutoziva gradient ya BD kuti ndiani. But toda kupretenda as if hatiizive. Toda kuitsvaga tichishandisa x na y. And we are going to play pretense. Okay, what do I mean? Onai zvandikuita. This is beautiful mathematics, okay? Saka tiri panapa manje apa. Panapa. Yeah, so. Ndakuti inini. Tinoziva kuti tiwane gradient. Tinoti a change in y over a change in x. Saka change in y panapa tenge chiti y, kureva y unoyu, minus -3. X ndi -3. Saka dati y minus -3
dividing, then a change in x teta kutanga na x minus an 10 is equal to minus 2. Mapaona. Saka panapa yakuti y minus minus inotipa plus, saka y plus 3 over, then panapa we have what? X minus 10. This is equal to what? It's equal to minus 2. By cross multiplication, and we get panapa for space. By cross multiplication, so go to y plus 3 is equal to inoishi ndo ya transfer chino multiply kunoku. Saka it's equal to minus 2 multiplying x minus 10. So y plus 3 is equal to minus 2x, and minus 2 times x, then minus 2 times minus 10 is plus, so it's plus 20. So in a nutshell, y is equal to minus 2x plus 20 minus 3. So y is going to be equal to minus 2x plus 17. And this the equation, this is the equation of BD. Y is equal to minus 2x plus 17. The equation ya BD. So let me explain again zvandaita panapa. Zvandaita ndezvekuti ndaapply this law inotaura iyo ichiti kana malines are perpendicular to each other, the product of their gradients is minus 1. Ndaapply that law kutsvaka the gradient of BD. Ndokubva ndaasaina a point xy pana b. Ndokubva ndatsvaga futi gradient as if handisi kuziva kuti gradient ndeyani, handiti, until ndawana the equation of BD. So actually we can treat this as method number 1. Tinogona kuita a method number 2. Saka method number 2 rekandiise in yellow kukuratidza kuti ndeimwe nzira yekuwana the equation of BD. Saka panapa zvatinoita ndezvekuti tatocalculate isusu tikaona kuti the gradient of BD is equal to minus 2. Tikaona futi kuti tine a point on BD, which is what? Is it 10 minus 3? Let me confirm. Yes. Tine a point 10 minus 3. Saka kana tine a point, tobva taita futi gradient, tinokwanisa kushandisa this relationship kana kuti equation of a straight line y is equals to mx plus c kuti tiwane c yacho, which is the intercept. Saka c tinoiwana sei? C hainetse, tichasubstituta for y m na x. Saka y panapa ndi minus 3. So minus 3 is equal to m ndi minus 2, the gradient, multiplying x ndi 10. Toratichi plus c. Saka minus 3 is equal to minus 2 times 10 ndi minus 20 plus c. So c is equal to 20 ka cross akauya kunoku inosvika iri 20 minus 3. Saka c is equal to 17. Taziva kuti c is equal to 17, takunyora futi this y is equals to mx plus c. Y yodzoka yakadaro is equal to m tatoziva ndi minus 2, x yodzoka yakadaro plus 17. Saka this is actually a quicker and more smarter way, because doing this muri kuzoona kuti tangowana the same answer. Saka method yandaida pekutanga ndatenderera, handiti, but iyi method iri more straightforward and straight to the answer. Saka let us summarize my findings edu tuone kuti anotipa an answer really how. Saka zvaitika panapa ndezvekuti taziva isusu the gradient of BD kuti ndi minus 2. Tikaziva zvakare kuti the equation of BD ndi y is equal to minus 2x plus 17. Zvakuitika ndezvekuti toda kuziva isusu kuti point B ndeyani.
but point B haifangi kutinetsa. Why nchiti point B haifangi kutinetsa? Because point B it's a point of simultaneous meeting. Line AC rikusangana neline BD at the point B. Zviri kuitika ndezvekuti tine line AC and iri line AC, toita futi line BD and pano ndo pana B, pano pana D. Tikaita extrapolate B kureva tikamuwedzerera, tikuona here kuti malaini aya ari kusangana papoint B. Kana malaini achisangana at a certain point, kana kuti kana macurves achisangana at a certain point, what does it mean? It means we have to solve them simultaneously. Saka tikatora the equation of AC, totora the equation of BD, and the equation of AC, which is ngatinyore yakadaro 2y is equal to x plus 4, totoita equation number 1. Totora the equation of BD yatacalculator, which is y is equals to minus 2x plus 17, equation number 2. Tikadzisolva simultaneously, x na y ndo inenge iri this point B. So let us do that. Saka panapa zvinetsi equation 1 chai times ana 1 yongodzoka iri 2y is equal to x plus 4. Saka pandoda kushandisa the method of elimination yoyandiri kuita, equation 2 chai multiply na 2, tikati 2 times y into 2y is equal to 2 times minus 2x di minus 4x tobva tati plus what is 17 times 2. 17 times 2 yakangofanana nekuti 17 plus 17, kureva kuti 7 plus 7 it's 14 carry 1 it's 34. Saka panapa tina 34. Okay, tobva line redu panapa to subtracta equation 1 minus equation 2. Saka 2y minus 2y ndi 0. So zvandaita panapa ndezvekuti ndangoita kuti ma 2y afanane, ndamechesa ma y. That's why ndakungoma subtracta. So 2y minus 2y ndi 0, it's equal to x minus minus 4x. Be very careful. Pese paunoona a negative, something bad is about to happen. Saka x minus minus 4x ndiyo anotipa 5x, because minus na minus ukasangana zvinoeda, vatati plus, sorry, tobva tati 4 minus plus 34 ndi 4 minus 34, of which panapa tina minus and 30. Kana minus 30 akauya ku left hand side anosvika ari 30, so 30 is equal to 5x. Saka tikadivhaidha 5 both sides, the left hand side and the right hand side, zvoreva kuti 5 ichakanselana, toti 5 into 5 ndi 1, 5 into 30 ndi 6, kureva iko kuti x is equal to 6. Saka kana takuda kutsvaga y hazvichanetsi, tinogona kutora either the first or the second equation. Ngatitore yekutanga, 2y is equal to, then to replace x na 6, so it's 6 plus 4. 2y is equal to 6 plus 4 ndi 10, ukadivhaidha both sides na 2, y is equal to 5. Therefore, the coordinates of B, they are 6, 5. Ukatora the second equation, ichangokubuditsira futi y is equals to 5. Why tadaro? Because tikati minus 2 times 6, it's actually minus 12. And what is 17 minus 12? Tinowana 5. So our answer remains B, 6, 5. Tawana ma coordinates are B. Takuda kuwana ma coordinates are C. Saka for the sake of simplicity, regai ite reproduce this diagram. Saka rakamira rakadai so. Then panapa tine y-axis, then ne x-axis. Saka tiri kuziva isusu kuti point B ndo yatabva kucalculator, yazobuda iyo iri 6,
5. Saka isi tiri kutsvaga c uyu. Then panapa point ish taicalculator ikabuda iyo iri 0, 2. I point which is d taiudzwa kudhara. Taona kuti point ndiani? Ndi 10 minus 3. Saka the next part of our question iri kuda kuti titsvage c. Kutsvaga c tichaaplya, tichashandisa anonzi matranslation vectors. Translation vectors. Saka I want you to take particular attention zvandichaita panapa. Zviri kuitika ndezvekuti iyi point ndi b. Handiti? Saka basically what we need to do is we need to translate point b unto point c. Kunonzi kutranslata kana makaita matransformations. I know hangu mateachers akawanda they avoid matransformations paform 4 because ndingati chii? Because zvaari ndezvekuti ukakonewa part A, likelihood yekugona part B becomes 0 automatically. Saka a person can actually lose marks ese section B of paper 2 O level maths akachuza question ematranslations ari interconnected zvakanyanya zvoti mateachers akawanda anomaavoida. But we are going to be applying them. So if you have not done topic yacho, what I encourage you to do is go and look under translation and just translation. Translation means a lateral movement in a straight line. Ndozvinoreva translation. Saka kana tichida kuapply matranslation vectors, kuda kumova b kumuisa pasi. But kuti b amove kubva panapa achienda pasi, zvinotoda chi? Zvinoda a translation vector. So a translation vector tinoiwana sei? Tikadai so, tikaisa kadot kana zvimadotsi izvi zvatadai so. Handiti? Saka kubva papoint A kuenda paB handi pane translation vector, then kubva papoint B panapa kuenda pasi pane another translation vector. So point yakakosha kuti AB are equal to BC. Saka kana AB are equal to BC, there's a general rule ichiapply panapa. Rule yacho inenge ichiti iyo. So takutonyora answer yedu translation vector AB is equal to the translation vector BC, which is equal to what? Saka translation vector AB ringe equal to translation vector BC kana AB are equal to BC. So maybe you can do this. Tinogona isusu kuti AB is equal to BC, therefore translation vector AB is equal to translation vector BC. Saka tinorevei kana chitaura pamusoro pekuti translation vector? Look at this. Zviri kuitika apa ndezvekuti apa papana 6 apa because point ish handiti ndiani iri kuti 6 5 kureva kuti apa pana 6 pafuti pana 5. Saka kuti tibve papoint ish timuvhe kuya papoint inoi tinokavha chi 6. Understand? Kuti tibve papoint E kuenda apa tinokavha 6 in the x-axis sense. Kuti tibve pathis point handiti kuti tiende papoint tinokavha chi? Tinokavha 5 minus 2. Why ndati tinokavha 5 minus 2? Because 5 uno ari papoint ish. Then tiri kutangira pathis point hatisi kutangira pa0. Saka 5 minus 2 ndochi distance ino ish ichakavhiwa in the y-axis sense. Saka the translation vector will be written as 6 totanga na x 4. It's actually 6 3 because 5 minus 2 ndi 3. Ngandidzokorodze translation vector.
Saka tinoita map out zvandaita panapa. Then tadaro manje takuti isusu kubva papoindi kusvika papoindi tinomuvha 6 and in the x-axis direction. Kubva papoindi kusvika apa tinomuvha 3 because tinenge tati 5 minus 2. So 6, 3 is going to be our translation vector. Tawana translation vector tinenge takuti isusu OC yatiri kutsvaga because tiri kuda C kuti OC is just a notation yekunyora vector, otherwise zvinongoreva kuti C. O zvongoreva kuti from origin. Saka OC is equal to OB plus translation vector. OB plus translation vector. Saka OB zvandiri kuita pano ndezvekuti tiri kuda kumepa kana kuti tiri kuda kubvisa B inoi yandiri tichiendesa pana C panapa. But kuti iende kudaro inenge ichida this translation vector 6, 3. Handika. Saka tikabvisa B uyu tikamumuvhisa ine straight line achienda panani pana C, anofanirwa kukavha 6 x-axis okavha 3 y-axis. Ndozvirongoitika. Saka ndozvatiri kuita isusu. So panapa what we are going to do is tenge takuti isusu OB ndiani, ma-coordinates AB tamacalculator akatipa chi, akatipa 6, 5. Saka OB ndi 6, 5 plus then translation vector ndi 6, 3. Kana tichiita mavectors ecorrespondence kureva tichaita 6 plus 6 over chi 5 plus 3 which gives us 12, 8. Therefore the coordinates of C ndi 12, 8. Zvinenge zvatoita. Saka aya ndo mawaniro atinoita the coordinates of B and the coordinates of C. Kana muine mubvunzo, feel free to ask me. Either you do it directly or you write your question in the comments section. Otherwise, thank you for your attendance to this class.